Yes, it's good to be back again. Zvakanaka kudzoka zvakare kwamuri mageto yose pano pachirongwa chedu Chikoro Chemangoma. Ndosikani muri kuita sei? Muri kuona kungoti pane kangoma kari apa aka. Chikoro Chemangoma. Chikoro hachina kupera paya patakabva kusekondari tichipedza form 4 vamwe vakagumira grade 7 hapana chakaipa. Ndo zvinoita upenyu, haudi zvavo kuzonyanya kufungisisa zvakanyanya kana kuti zvakadzama. Anyway, panapa tiripo pakudzidzisana maererano nenyaya yemusic, kuti ungadai uri kuda kupinda munyaya dzemangoma, ungadai wakapinda kare, ungadai uri kufunga kuzopinda, kana kuti unongoona vanhu vachingoimba but you don't understand uri kuda kuitawo kuti uwane information nekunyazoziva kuti chii chinembenge chiri kunyatsa kuitika. Kasekuru kudu vakabva vauya nechirongwa chinoi chavakaparura kuti ndikudzidzisei nekukuonesai zvimwe zvezvakavanzika zvinenge zvichiitika oro zvirimo mumusic industry yedu yemuZimbabwe. Kana muchinge mafarirawo chirongwa chinoichi makasununguka kusubscribe to our YouTube channel Sekuru Kudu Picture, mobva mapresa notification bell kuita kuti pese patino uploada zvitsva zvinobva zvangonotify automatically kumafoni kwenyu tisina kukunetsai nemalinks kana kuma-inbox kwenyu. kuYouTube zvakare, actually kuFacebook zvakare tine page inonzi Sekuru Kudu Picture TV. Tinoposta zvakare ipapo, musakanganwa kulike nekufollowa, zvinotipawo manyukunyuku ekuti tirambe tichiwana simba rekuramba tichiita dzidziso dzakafanana neinoyi. So ndisingade kupedza hangu nguva, pane nyaya ndoda kutaura nhasi. Ndoda kutaura nezve imwe big player munhandare yemusic industry yedu. Kune vanhu vanonzi ma-DJ kana kuti vashamarari. Vanhu ava ndo vanhu vanoridza music yaunenge waitaiwo as an artist kumaredhiyo, kumabhawa, kumapati nedzimwe nzvimbo dzakangosiyana-siyana. So inini ndichikura ndakakura ndichiziva vashamarere vekunhepfenyuro dzeredhiyo kumasaisai uko, kuma-broadcasting corporation or company, I don't know, but manzwisisa zvandoda kuzama kuita. Sometimes kushota kwemazino kunoita kuti kana zvinhu zvaunenge uchitoziva zvitotangawo futi kutoshotawo. But anyway, haisiriyo nyaya. Back to our story. Ma-DJ ndo vanhu vanoridza music yedu yatinenge taimba. So vanhu ava vanoiwana sei music iyi? Vanhu ava vanogona kuenda kunotengeswa music, vonotenga kare vaisienda kune mabig company dzakafanana naGrama kana ana Metro Pitch, kwaitengeswa ma-CDs, ma-cassettes and stuff. Oro vanogona kuigirwa, kana kuti iwewe muimbi unogona kunoapproacha DJ womudza kuti ndine music yangu, kana kuti unogona kuendesa kuma-libraries ema-radio stations wono submita music yako, wono ndine album rangu, ndine single yangu, whatever, ndine EP rangu randoda kuti rigoridzwa. Moita ma-arrangements amunoita, moita kuwirirana kwamunoita kuma-radios. Zvinonzi vanozosara vachimboridza vachinzwa kuti music yako haina zvinyadzi here, haina mamwe mashoko here asingaenderane neruzhinji rwevanhu. Kana vachinge vapasisa vochienderera mberi nezvamakawirirana zvekuti vange vachinokuridza panhepfenyuro kana kuti pamhepo. Kunewo mamwe ma-DJs zvakare, nekuti ma-DJ aya ave pakasiyana-siyana. Kune ma-DJ anoridza kuma-clubs kana kuti kumabhawa kana kumapati, ndevamwe ivava vanenge vasingaridzire pamhepo but vanoridzawo futi music kwakaungana vanhu. Unokwanisa zvekare kuva-approacha uchinovapa music yako vanhu ivava yatinenge tichiti distribution. Vanobatsiridza pamarketing yemusic yako zvakare. Sometimes unovabhadhara, vamwewo havadi kubhadharwa depending nema-levels or nemashandiro avo avanenge vachiita. So mazuva ano ma-DJ aya awanda, ave emhando dzakasiyana-siyana. Kune mamwe ma-DJ atinoti ema-laptop, ekuti munhu angotenga laptop yake akutofunga kuti DJ obva ainstalla kamwe kasoftware kanonzi virtual DJ. So otanga kuti chkwiri akukanda zvima-shoutouts akuti ndi-DJ. Vasati vauya ma-laptop kwakambonetsa rimwe genga rainzi ma-DJ ema-flash, tuma-flash stick tuya kana tuma-flash drive tuya
kana kuti tumapen drive munhu aingonoloaderwa music yake uko kunoloadiswa music ototi dj achitobayirira pa-dvd player mangoma achitotsva because anenge aine certain collection of masongs anenge ari popular those days andiwa nevanhu saka aibva atonzi ndi-dj kana kuti uzviti ndiri dj. Saka there's a lot of confusion pamaartist imimi muri kuuya mazuva ano because munenge musiri kunyatsoziva kuti dj munhu akaita sei ende zvinofamba sei oro zvakamira sei. At the same time madjs iwaya akukapitalizawo nekuti vakutodawo futi kuti kuyamwaiwo mari, saka garewo makagadzirira kuyamwiwa kana kuputwa kana kunwiwa nevanhu ivo vanonzi madjs, vangave vekuradio kana kuti vekumaclubs kana kuti kumabawa because vanenge vachidawo ka something kuti vange vachinokuridzawo kuma-platforms avo avanenge vachishandira oro kwavanenge vari. Ndonzwa vamwe vachiti producer vanomuti dj kana kuti dj sekurugudo kana kuti dj nhinge vachirova producer. No, producer takakudzai basa rake. Producer haiti basa rekuridza music but ndiye anotogadzira kana kuti kubika music. dj ndiye anoridza music, basa rake nderekuridza music. So mamwe madjs zvaanoita anogona kutoti song isati yambozara kwesoko ndiye anotanga kutoiridza, kungave kuclub kungave radio. madjs iwaya sekunzwa kwandakaita zvakanzi hanzi vanogara vachingwavhangwavha vachitsvaga kuti ndekupi kune zvinyowani, ndekupi kune zvinonakidza. Saka zvinoita kuti vapesere vava ivo vanotanga kunzwa nezvemakuhwa kana mahunga music inonakidza inenge ichiri mumastudio isati yaburwa, zvokuti painoburwa ndiye anenge aine latest song, aine fresh yoyo. madj iwaya ndinomapa sando neeffort yaanoita yekunotsvaga yekunovhima mangoma anonakidza. Kwozoitawo vanarindirai vekuti vanogarira kuti vanzi hey mukaita uyawo nesong yedu ende vamwe varingori pakasiyana-siyana sekutsanangura kwandaita madjs aya, but amufane zvenyu kufungisisa pamusoro pezveupenyu. So madjs are some of the big players of the music industry. These days something I want to talk about ndezvekuti kuti madj waya vakawanda vari kuchema-chemawo nawo. But I think tichazozvitaura kuchikamwe chimwe chinoteera because vanhu vane kusafara kwavari kuita nemadjs ekunzvimbo dzakasiyana-siyana dzavanogara kana dzavangadai vachiita sei, dzavangadai vachibva maererano nemashandiro avari kuita nawo. So but nhasi today it was all about just defining kana kungotsanangura kuti anombonzi dj ndiani uye anoita basa rei uye what is his part in the music industry. So guys, I hope you are fine wherever you are. Tasvika kwekupedzisira kwechirongwa chedu kwamvura yechakamakumbo. Tichange tichikuudzai zvakare nezve anonzi mafanzi, ndo vanhu vacho vanoita kuti zviitike tobva tapedza chirongwa chedu chekudzidza nezvema key players emusic industry. Mumashure meepisode yemafanzi ndo iri kuuya panext. But anyway ticharamba tichiita futi maprograms akasiyana-siyana kuti mageto idzi munge muchipinda muindustry muchiziya, musazocheme kana kutuka industry kana kutuka vamwe kana kupa vamwe mhosva iyo mhosva isiri yavo, nekuti unenge usina ruzivo rwokuti industry inombo operata sei uye zvinhu zvinombokufamba sei.